Mauya kukirawa. Eh. Madzibaba Chidhumbeni sekuru Gokwe. Eh, tinokuchingamidzai ka. Chiti vanhu vakawanda vari kufa nekushaiwa zivo. Vakawanda muzvipatara umu, vakawanda mukurarama umu, vari kufa nekushaiwa zivo. Madzibaba Chidhumbeni vauya kuzidzidzisani nekuvayamurana. Vanhu vakawanda chaivo vari kushaya mari dzekuenda kuzvipatara kuti vanorapiwa. Vakawanda vari kushaya mari dzekuenda kwana sekuru, wana gaurani kuti vanorapiwa. Maprofita chaiwo vakudawo mari kuti mutumbi unojuswa. Saka nhasi madzibaba Chidhumbeni sekuru Gogo vauya kuti tizopanana dzidzo nezivo. Nekuti tiri kubva kupi tiri kuenda kupi neupenyu. Vanhu vari kufa nekushaya zivo. Saka ndikuti nhasi ndauya inini sekuru Gogo pazvitsva pazvinyowani. Chikonzero chinoita kuti titambure kana chikonzero chinoita kuti tibatwe nemhepo kusaziva kwatakabva pamweya nekusaziva kwatakararamira tiri kana kuti tiri kufamba sei. Ukasaziva izvo kuti wakatangira papi upenyu hwako unofa nekusaziva. Dai kuti mudzidze chimwe chinhu ichi pakirawo pano pamauya pano ani mauya pakirawo ka. Hakuna munhu akazvarwa ari mupfumi, hakuna munhu akazvarwa ari murombo. Education ndo chinhu chitototi uzive. Vanogona kuwana education upedzera kuti varombewo futi needucation yacho. Saka chinoita kuti tisafe tine education kana tisafe tisina kusaziva. Umwe ane madhigiri but izvo ari kusafa ari kutenderera kutenderera kutsvaka mabasa. Mabasa ari kutomushaiwa. Iye ari kutoshayiwa futi mabasa acho. Regedzai ndikuziva zvikuru. Nyimo wanda ari masondosi. Hakuna mombe inofurira irere. Hakuna munhu achauya achikuudza kuti shamwari ndinoenda kwasekuru Gokwe, ndinoenda kwamadzibaba Chidhumbeni. Hakuna munhu anongokuudza shamwari ngatishinge kunamata, zvinhu zvakatooma, zvinhu zvakatondipresa mazuva ano, ngatishinge kunamata. Ha ngatitsanye shamwari, ha zvinhu zvakatooma neniwo zvakatondiomera, ngatitsanyei. Zvinhu zvakatooma. Hakuna anombokuudza shamwari ndiri kuenda kupi. Hakuna. Asi iwe sedunga munhu zvizivire. Unovaka imba kudai so imba yasvika muwindo level yaramba kupera, watenga mota isati yatosvika kumba, isati yatosvika paji yatorohwa neaccident, yatopindwa neimwe kudai so wade amukona waroorwa wanzi aiwa wachata, wachata muzukuru wedu awa wadai so pasina 2 years discouragement, marambana, kushaya zivo ndokukonzeresa zvese izvozvo. Washanda pa waenda pabasa, pabasa pabiwa utanga suspect ndiwe, waenda pakadai so ndiwe pachechi pabiwa ndiwe wabiwa muchechi. Uri kubata nyaya yacho. Kune umwe atori mamarriage echi 5, umwe echi 6, mamwe mamarriage umwe echi 7. Ask yourself kuti why zvinhu zvichifamba so. Pane mamwe matambudziko anoda vanhu vemweya. Chimwe chinhu chamusikazivi ndechekuti pane zvinhu zvemweya zvinoda mweya, zvinhu zvine spirit zviri kuda vanhuwo futi vari spiritual gifted kuti vakubatsire uyambuke iwewe. Pane vanhu ivavo because pano pachida inonzi spirit connection. Apa ndo pandakukuudzai manje. Panoda inonzi spirit connection. Anogona kutongoti asi sekuru Gokwe, ndakanzi sekuru Gokwe vanenge vanoziva, regedzai ndine kuona sekuru Gokwe, no. Ndiye ndanzwa kuti madzibaba Chidhumbeni vanenge vati no. Pane zvinhu zvinoda spirit. Zvinhu zvakawanda zvinotitambudza mukurarama munomu, kana zvinokutambudza mukurarama zviri muspiritual kana kuti zviri mumweya, handiti? Saka zvinhu izvi zvinoda kugadzirwa zvakare kana kurapwa kana kuyambutswa nevanhu vari spiritual gifted. Podazve munhu ane spirit, ari spiritual connected, akatokonectwa mumweya macho imomomo. Ino deep number manje. Uri kuona zvinhu zvine mweya, zvemweya zvinoda vemweya. Unogona kuudza kuti togona kuzodai dai, but ukabetserwa nemunhu asina mweya, zvinhu zvako kunyepa. Pane mhiko dzinoitwa muupenyu hwako kana kwawakarerwa. Mhepo idzodzo dzinogadzirwa vanhu vevanhu vachishandisa mweya. Saka mhepo idzodzo futi dzinoda kugadziriswa pamweya kwete panyama. Mukuona nyaya dzacho handiti? Mukada kupedza matambudziko enyu pasina spiritual guidance, hapana zvame muchiita. Zvangofanira kuti hapana, muri kutongoitawo zvenyu drama. Muri kuona nyaya dzacho memitongowanwa kutoitawo dramawo zvavo. Ukaona muchiita zvinhu zvenyu pasina spiritual guidance, zvakarapa inini hazvo zvorapa iwewe, zvakarapa iwewe hazvo zvorapa inini, zvakarapa avo hazvo zvorapa ivo, zvakarapa ivo hazvo zvorapa imimi. Asi mukanobvunza kuspirit, mukabvunza kana kumweya, munokwanisa kuudzwa kuti dambudziko renyu ropedzwa neizvi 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 neizvi. Umwe munhu anogona kuunza kuti enda unogeza murukova iwewe, wageza murukova zvinhu zvake zvototanga kutofamba. Umwe anonzi shamwari iwe enda unogeza unogeza murwizi, unogeza mugungwa, inoita sei zvitange zvinhu zvako zvotanga kutoita sei zvotanga kutovhurika. Umwe anonzi atora vhure pachuru, shamwari enda unogeza vhure pachuru, zvinhu zvake zvotanga kutoita sei zvotanga kutofamba. Mufa ndichimuka uye watokurudzirana kugeza nawo tichiita sei, vamwe hazvivaitiri. Bute riya ravatokurudzirana kufemba, vamwe vachikurudzirana kugeza naro, vamwe hazvivaitiri. Zviya zvatinokurudzirana enda kumasango tichinoisa fodya pasi tichikumbirira madzinza edu, tichikumbirira midzimu yedu, vamwe hazvivaitiri kana zuva rimwe chete, kana chero akaita sei, haa, kana. Musadherera muroyi kaimi, musadherera munhu ane chikwambo, musadherera munhu achidhoma, musadherera munhu ane nyanga. Zvinenge zvoda kungomusvikira zvechiwaiwai zviya, zvongomusvikira kudai so, unodonha masikati machena, tikasora takutokuchema. Zvinenge zvongoti aiwa, inini, aiwa, inini ndakambonunga nyanga kwakati, handakamboona nyanga, madzibaba Chidhumbeni vakambonovhomora nyanga kwakati, sekuru Goko vakambonovhomora nyanga kwakati, haniniwo ndoda kutonoivhomora. Unodonha masikati makachena takakutarisa. Zvongosvika zvechiwaiwai kumuna nechidhoma, kuna anoroya, kupedzerana nguva kuya. Hapana zvime muchiita pai, kutotambisa nguva. Kuti mungakwanisa kudzinga chikwambo kana kuchirwisa chikwambo nemufani chimuka kana nebute, aiwa, kutambisa time kuya kuya, ndokutambisa nguva. Zvimwe zvotoda kutopinda pahondo yepamweya, toita mukomberano nemasahwira ehondo kuiriswa hondo idzi, nokuti dzine masimba akawandisa. Zvinhu zvacho hameno zvazvingori, zvinhu zvespiriti hameno zvangosiyana. Saka zvodawo kumbofambawo, wombobvunza kuvanhu vari spiritual kuti zvinhu zvangu kuti zvinofambira, zvoda kufambawo sei, chii chinoda kumboitwa, wombobvunzirwa vanhu vari pamweya. Umwe munhu kugezwa nembanda, zvinhu zvake zvatotanga kutomufambira. Umwe munhu ngodirwa magati, zvinhu zvake zvatanga kutanga kutomufambira. Uona, umwe munhu cheche anongopa vanotambura mumastreet zvinhu zvake zvotanga kutomufambira, zvinhu zvake zvotanga kutomuitira. Nherera, shirikadzi, achitongopa kuti ah, ndoda kungonopawo mainhingi, zvinhu zvakavaomera, kuregedza ndoda iso. Achitongobva ipapo, zvinhu zvake zvotanga kutomuendera, zvinhu zvake zvakutanga tanga kutomufambira. Ah, sekuru Gokwe, zvinhu hazvina kufambira kumba kwavo, regedza ndoda iso. Achingobva ipapo chete, zvinhu zvake zvatatoputika pu, zvinhu zvake zvatoenda. Saka zvinoda kufambira, kubvunza kuti chii, nepapi nepapi pada kugadziriswa, kwete kungoita gudza mudungwe uchingoteera vanhu vasiri kuziva kuti vari kuenda ipi, zvinhu zvavo vari kugadzirisirwa nani, vari kuzvigadzisa papi. Iwe pamwe fungidzira kuti varikuenda kumadzibaba Chidhumbeni ka, pamwe havasi kutomboendako, pamwe vari kuuya kuzodzidza kunosekuru Gokwe, pamwe havasi kutombouya ikoko. Saka zvinoda kutanga wabvunzira pamweya kuti chii choda kuitwa pandiri zvinhu zvangu zvifambe. Chinhu chakakosha kufambira kubvunzira zvinhu zvako kuti zviri pauri kuti zvinoda chii, zvinoda kuitwa sei, uye chingani, mwedzi upi, gore ripi, kutoti amadzibaba Chidhumbeni vane mweya, sekuru Gokwe vanoona, aiwa. Uye zvakare zvinoitika mukurarama ndezvekudai: kuyambuka kwamadzibaba Chidhumbeni kwakasiyana nekwako, kusayambuka kwako iwo kwakasiyana nekwasekuru Gokwe, zvinhu zvakasiyana. Saka tisati kuti yambuka nguva imwe chete, nguva dzatoyambuka nguva dzakasiyana. Ngatitungamidzei mhepo mberi, tobatsirana pakubata dare iri tiri kundi. Tikakunda dare zvatopera, munhu atoyambuka, munhu akutorarama zvakanaka. Imba yako isina kupera ngaipere, basa rawakadzingwa ngarikutsvage, vakakuvenga ngavakude. Keys of success locate you. Stay creative. Komborerwai, ropafadzai. Stay creative.